wakanga uri musi wa26/01/2025 pakanga pane mhuri mbiri dzakanga dziri mudare muno mamango musha. Mhuri mbiri idzi inoti yekwa Neurumba neyekwa Mutasa kana kuti Muchinga. Nhaurwa yakanga iripo inhaurwa yemunhu akanga akashasha kufa wechirume. Saka panhaurwa iyi takadaidza chiremba kana kuti mubetseri mbuya akatouya kutikutira nyaya iyi. Mbuya akatibatira nyaya yedu ine zvakanaka, akatirondedzera zvaakatirondedzera, mhuri mbiri idzi dzichibvumirana nazvo, dzikataura kuti nyaya iyi yemuri munomu ndemunhu wechirume wakafa. Tikaenda nayo akati nyaya iyi munhu wechirume wakafa nechibaya. Patakanga taizosvika pakuti tichimutsiridza mufi wakati handikwanisi kumukira pamberi pamambo, ndinoenda kumukira pamba pemunhu akandiitira zvinhu izvi. Saka takaenda pamba pemuiti wakanga aripo pano. Takasvika sechinangwa chedu, takaita nemazvo, takapa nguva mubetseri mbuya akamuka semazira avo sebasa ravo. Mbuya amuka chekutanga akaenda kushedza zita remwana weavo watakanga takadaidza kuti vazvizwire kuti baba vavo vakafa nei. Saka zita remukomana rakashedzwa kunonzi Gondai. Gondai ashedzwa, wakagara pamberi pababa ake sekuti ndiwo wakanga wamuka. Vakazishedza vamwe vako vana vavaya navo, vakashedzana semhuri imwe chete. Ndo pakatanga kutsaurwa nyaya, vakabvunzana zvavakabvunzana, baba nevana vamuka. Baba ndokubvunza kuti zvinhu zvebasa rangu zvandaita zviripi? Vana vakati zvinhu zvenyu zvamaita basa renyu roun'anga takamiga nazvo. Sababa akanga awirana neana pakupindurana kwavo, vakasvika pakuti baba, zvinhu zvangu izvi musaifunga makandiviga nazvo, maifada makazvichengeta. Inini pandichamuka sekundimutsiridza kwamakuita uku, ndini ndaizotendeka umwe mwana kana kuti mwana waizosvika panguva yekuti iye amuke sebasa rangu randaita, akawirirana. Saka baba akazosvika pakuti zvinhu zvangu ini ndiri kuzvida, pemuchatambira zvandichatema ndichazongenda kuchitaura kuti zvinhu zvangu ndiri kuzvida ere kana kuti handisi kuchazvida machira angu. Saka pakasvika pakupanana mitongo wemufi. Mutongo womufi, zvinhu zvakakoripwa zviri kuripwa mumutongo muviri: muiti wekuuraya baba ava nemuiti waiitirwa nyaya iyi mukadzi. Saka tiri pamurume, munhurume wakaita wakazi mombe 10 hadzi, mombe 9 hadzi neimwe jongosi rekuti inozorayiwa ipapo. Saka mombe 10 hari 10 gotora kana kuti pongo rimwe chete ne6 meters dzejira richazoshandiswa ipapo kumurume. Kumukadzi wakanga atemerwa mombe 2, pakazokumbirwa akasara mombe imwe hadzi nehari 5 dzedoro negotora rimwe chete. Zvinhu izvi tiri kuzviitira tarisiro mukupera kwaMachi kana kuti kutanga kwaApril. Akamuurayira nhaurwa yekunyenga. Tabarire vakaurayirwa nyaya yekunyenga mukadzi waNewton munguva yehondo. Mukadzi wacho ainzani? Mukadzi wacho unonzi Jennifer Mutasa. Ndiye uyu mumwe wacho. Saka Jennifer Mutasa ndiye akazi mombe imwe chete nedoro 5 negotora kana kuti pongo. Akamubaya nechibayo, aiposerana. Akanga achiti uyu unoti inini handizwaro, uyu achiti inini handizwaro. Saka yakazosvika pakukandirana chinonzi chifura, asi chakusvika kwachinonzi chibayo. Imi munongoti ndabayiwa baba pangu apa, asi isu kwetiri kuchianhu tinoti chifura. Saka ivo vakazvibvuma vana Newton vana? Akazvibvuma. Takatendesa masodzi, takatendesa anozi masodzi musi wa 30 January.